argument iripo ndeyenzi baba namai vasiri kugarisana zvakanaka. Amai vachiti baba bvisa zvinhu zvako pamba pandinogara. Baba vachiti baba ndepemitezo. Family dispute yachatokurisa. Saka yakasarira kuti vaende vanonyatsopedzisa kufunga zvavari kutaura zvokuda kuparadzana pamberi penyu, vachitaura nhasi vari kufungei vakazopedzisa sara yavo kubva kwavo. So ngavatitsanangurire kuti kudzoka kwavaita neodha yavakapiwa nedare nhasi vari kuti chii. Baba vamutoo nhasi madzoka makaudzwa nedare kunzi tiri kukupai nguva ye2 weeks yekuti pamunodzoka mudare umwe neumwe anodzoka aine njere kana pfungwa dzimwe dzaanenge ainadzo. Saka nhasi ndodzatati tinzwe kubva kwamuri kuti maenda madzoka mauya muri kuti kudii nhasi. Kana kuti tingati mabva kuno mune mukana here wamakawana wokunosangana kugara pasi sevanhu vakanga vautaurirwa nedare kuti kana mabva pano chiendai mozowana zvamunodzoka nazvo musi wamunodzoka kudare. Zvakaitika ndezvekuti dare rataura kuti ndainotaurirana muri vaviri ndakaita saizvozvo ndakaita zvakataura dare, ndakataura navo amai vakati haiwa zvamuri kutaura ini ndazvinzwa, achichitaurirai baba, achitanga mataura nababa. Kati zvei zvikanzi baba handina chandinotaura nemi, ndakangotaura ndizvo zvekuti ini hazvichadi, asi baba vanoda kutaura nemi, taurai nababa. Ndokugeta kufona, ndokavazofonera zvakare, akati achirega titaure navo. Ndataura nababa vakangoti semaplies ndiuye zvitakatotaura ndokutaudza kuti vane nyaya yekuti one mwana wangu. Ndati alright, kusvikira tadzoka panapa yenhasi. Okay. Amai. Kufona vakandifonera vachiti ngatitaurirana zvakanaka nekuti takabereka tese. Ndikati aiwa nyaya iyi yakumana baba, saka chitaurai nababa. Ndopatikangomirira handina zvakawanda zvandikataura. Nyaya kana ikanzi ana baba venyu munyaya dzakadaiyo vane ravo basa, kwete basa rekurambana kwenyu kana kuti basa rekusawirirana kwenyu harigadziriswe nana baba venyu. Mukaona dare rakudzorerai kumba riri kuti vaviri imimi kana ivo ana baba venyu vacho vanotobatsirika kubva kwamuri muri tu. Baba venyu havangakurambanirisei nemurume kana murume wenyu uchimuda. Havangaite kuti mudanane zvekare nemurume wenyu imi musingachadi. Saka pane nyaya inoita kuti pamunonzwa dare richiti no chiendai vaviri neivo vabereki venyu vachona ivo vari vaitomirwa kutonzwawo kubva kwamuri. Saka kana mukati imimi ana baba venyu havasiro vakatipedzereka nyaya dzakadai, vangobatwa nemhosva, vakawanikwa vaine mhosva yekurambanisa vanhu. Aini zvangu zvemurume handichada. Murume yandishungurudza nguva yakawanda. Vandishungurudza nguva yakawanda, saka ndozvavo handichada. Murume akadai anorambwei? Achikurambikedo. Vanhu vakurambwei muneda kurambwa sei? Handisi ndega, vane kumwe kwekugara, vanogara zvavo ikoko. Mane makore makati kumuri muri mese? About 35. Muda kurambana mauda kufa? Hakwangu ndingoshingirira kugara navo. But kana makashingirira 35 izvo makore masina ndekufa. Ndasvira ndinoita ndigata zvamudinga. Kuna Mwari munoti kudii? Hazvina basa. Makanga muine nhingi here? Mune muchato here baba vamutoo namai avo? So tinogranda gupuro racho because ukaona munhu ane 35 years akagara nemurume akutuudza nhasi kuti zvazodai. Hatisisi taifanira kunyengetedzai kuti garisanai. Hakuna zvinhu zvakadaro mupamo. Takauya panapa isi 2 weeks kubva musi watapinda mudare. Tanzwa mashoko aya.
handiti so kuna kuti 2 weeks dzavakaenda vakadzoka nhasi vachitaurira izvozvo ipai gupuro racho tai gupuro racho hatipinde munyaya dzemaproperties hatipinde munyaya dzei tiri kupinda panyaya yekuti mati handikwanise asi munonamata amai ndinonamata munotoenda kuchechi sevamwe tinoenda kuchechi mufundisi akatombotanga kupindira nyaya iyi vakamusungisa handikureva mwari vafundisi ngasenena ndinonamata taifunga kuti pamuri kupa baba gupuro vapei muchifunga kuti kuna mwari vapei simba ramufundisi raso rinosandura baba simba rekunamata chairo ndo rinosandura unhu wababa pamuri kuvapa gupuro rangarirai kuti kuna mwari Jesu chaiye akati nyange zvitadzo zvinhu zvakatsvuka seropa ndichakuregerera inini zviri kuitika manje hazvisi zvokuti kugarisana kwekuti because ivo vane zvavanoyacherera pamba pandogara ini saka ndogara sei pakapinda pamba ndo pamuri ndo zvatakataura nezvazvo mukatitaurira kuti ini ndafunga kuti murume handichada handiti dare rikaona kuti zvii zvatingataure nevanhu nemazera amuinawo handiti muri kuona vana vari pamberi penyu zvine zvitotinzwisa tsitsi zvinhu zvakadaro vanhu vana vatokura kavana hakuna vana vakakura vemazera edu vanawo vamwe vana vacho masonzi kuti kuna amai muchipa baba gupuro rangarirai kuti kuna mwari so itai process yenyu ko gupuro napeta rikutopiwa nevamwe mukati rake ndo zvinoitisa kuti vanhu vafungidzira kuti dzasitouyanhu munoerei baba munoere chii samtoo munoere chii soko ndiamene ukamana baba ndiwe ukamana baba ndi ndo limo chiti usoko iyi movi hapana mumeta soko ati muno kwenda mtauchepesa mtupo uyu batai gupuro renyiro bvunzai mukoma ende kudhuze namukoma ende munogwada mapo kuti kwanzi jira ravava mukoma kwanzi jira ravava mukoma jira ataramba isu aiwa ataramba kuda hunhu hatizivi aiwa right I think kana tadai so inenge yapera pachine zvimwe zvekutaura here kana madai so marambana zviri pamutemo kune zvimwe here zvekubvunza namambo mai mutoo kune zvimwe here zvinoitwa kuenda mberi here maramba murume hamuchamuda ndizvo zvamuda kuti zviitwe ndezvipi aiwa kuti kana vane mashoko mamwe chete kana kune mashoko mamwe asi kana madai so matopedza kwatiri munzi imini aiwa handiyani muri vaviri itu yapera havana mashoko yapera yapera hakuna shoko tidarire imwe koti varungu vaya varungu yanga vauya ndachikumbira dare kuti vandibvise kana ivo vasingakwanisi kubvisa mutsvagira vanhu vobvisa zvinhu zvavakaisa kuno zvinhu zviizvo zvinhu zveizvo zvimatende nezvimachira inzwayamai pamba pandepenyu nababa dari rinopindira papa istirwa nechikaranga machira kana ari mudzimu machira avo nematende avo ndaanochengeta upenyu wavo nemusha wavo ari kunzi ndiyei matende ai baba mushaka ndewedu tese tiri vaviri vanofanira kuwirirana kuti matende ndiyei vanofanira kuziva ndiyei matende baba hakuna matende kutaura kwokuti vanhu vasingachadangani hakuna zviripo kune chi kune mavhasi saka andikutaura kudai kune mavhasi ariko avatotopedza imba iyoyo ariko ndemaflowers mabvunza kuti ari mumba here imi matorambana kana marambana kudai so handii mukati medare tidanirei vanhu vatipedza neni vazotosimuka anoda kukomplena munoda kukomplena makoti akawanda nokurambana pano marambana
ngaonekwa nedare. Saka procedure yasara ndeyokuti imimi neoyo mapurisa munotorerana achapindi muno nekuti marambana